muzuva rinonzi nhasi kuzomunamata tiri pamwe chete seHarare district tichisangana zvikuru sei nekuda kwemaVVIP ataurwa naMC ari kudeclare panyika mangwana kuti surely they have left the world, vava vana vaMwari. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari. Ndichiremekedzawo vakuru overseer vedu ubaba namai Chuma. Ndoremekedza vafundisi vese vari pakati pedu, vana mai nana baba, vasikana nevakomana vese mese ndinokufarirai muzita raJesu. Amen. Ndoda kuremekedza zvakare my partner in ministry uvavupiri, baba vanomira neni. Ndofunga ndakambotaura ndikati kazhinji pandinoparidza ndinorwara, asi ndoda kutenda Mwari namuprista wemumba mangu vanonditurika maoko zuva nezuva, especially for this time. Ndakarwara kubva musi weMonday zvokuti even ndakamira pano handisi kuziva kuti ndava right here, but ndangoti Mwari makazvitendera kuti zvidaro, ndichangonomira nokuti hazvichagoni kuti ndipe apology. Saka ndoda kutenda Mwari nemuprista wandakapiwa naMwari anomira neni muzita raJesu. Amen. Ndoda kutenda zvakare mweya mutsvene, mweya wezvokwadi, mweya wababa, mweya wesimba, mweya anogonesa munhu kuita zvaasingagone. Ndoda kumutenda. Ndobva ndati sangano ngatimboomberai maoko tichimugamuchira nekuti aripo pakati pedu kuzotishumira nekuti tiri vana vake muzita raJesu. Haleluya. Ngatimuombererei mweya mutsvene. Haleluya. Glory be to Jesus. Amen and amen. Tinotenda Mwari. Regai ndirege kupedza nguva, tingopinda mushoko raMwari manheru ano. Titore mabhaibheri edu tivhure kubva kuna John chapter 4 verses 23 and verse 24. Hallelujah. Hallelujah. Mwari ndi Mwari vakanaka. Hapana maiki eri cordless. Ndikufarira hangu kufamba famba. Haisi kuita. Alright. Anyway, rikatingopfuura mberi. Wanawo John chapter 4 verse 23 and 24. Ngativerengerewo. Okay. Asi nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vanonamata nechokwadi vachanamata Baba mumweya nechokwadi, nokuti Baba vanotsvaga vakadaro kuzomunamata. 24. Mwari ndiye mweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nechokwadi. Regai ndiverenge nechirungu. John chapter 4 verse 23 and 24. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in the Spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. God is Spirit, and his worshippers must worship in the Spirit and in truth. Hallelujah. Pananere ndevele. Kana pasina tinotenda. Regai tipfuure mberi. Ndichanamata. Ngatinamatei. Mazvita Baba manheru ano. Tinokutendai, tinosimudza renyu zita pamusoro pemamwe mazita ose. Tinonamata Mwari vekudenga, matitendera kuti tisangane tigonzwa kutaura kwenyu. Mweya mutsvene makafemera mukunyorwa kweshoko renyu Mwari, naiko zvino femerai mukutsanangurwa kwaro Mwari, mutaure mukati meupenyu hwedu, mutivandudze tigova izvo zvamunoda, zvamunotarisira Mwari, zvinodzosera mbiri kuzita renyu. Mazvita enyu mweya mutsvene, ndinosiya nguva ino yese kwamuri. Torai mbiri yakakodzera zita renyu manheru ano, muzita ramambo wedu Jesu Kristu ndanamata nekutenda. Amen and amen. Hallelujah. Ndapa musoro wenyaya wandichafamba nawo manheru ano unoti iwo, the time is now to worship God in truth and in spirit. Amen. The time is now to worship God in truth and in spirit. Nguva yacho ndiyo ino yekunamata Mwari
mumweya nemuzvokwadi. Isikhathi isona less sokumukhonza umlimi in truth and in spirit. Hallelujah. Nguva yacho ndiyoyi hama dzangu, nguva yacho ndiyoyi yekuti vanamati vezvokwadi vanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Pataverenga apa, ukaiverenga kuzasi kwayo chapter verse 25 and 26. In fact kumashure ku background akanga ari mashoko akataurwa naJesu achipindura mudzimai wekuSamaria wakanga asangana naye patsime masikati akamukumbira mvura yekumwa. Mudzimai wemuSamaria akatanga kumuudza nhoroondo akati, maJudha nemaSamaria hationani, hatidyidzani, haungagoni kundikumbira mvura. Jesu anosvika panomuudza, dai waiziva wauri kutaura naye waizokumbira mvura yeupenyu iyo inozoita kuti hauzofa zvakare wakaita nyota. Mudzimai womuSamaria anosvika paanovhunzisa Jesu zvakawanda. Jesu ozomutaurirawo nezveupenyu hwake kusvika vazosvika apa paakataura mudzimai wemuSamaria akati, imi maJudha munoti imi kunonamatwa kuJerusarema, asi isusu madzibaba edu akatiudza kuti kunonamatwa kugomo. Jesu ndopaanompindura oti, yasvika nguva, hanzi ichauya nguva, nazvino yatosvika, yekuti vanamati vechokwadi vanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi, nokuti iyeyu Mwari uyu Mwari mweya. Naizvozvo vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Ndinonakirwa nemhinduro yakazopiwa nemudzimai muSamaria. Anoti, iye ndinoziva kuti Kristu the Messiah kana achinge azouya achatitsanangurira izvi. Pavhesi 26 Jesu obva adeclare akati, ari kutaura ndini wacho. Haleluya. Akati, iyeyo Mesiya wamuri kutarisira kuti achauya kunokutsanangurirai zvandiri kutaura izvi, wamakatarisira wacho Mesiya ndini wacho ari kutaura. Haleluya. NdiJesu akadaro, ndiJesu akataura mashoko aya. Amen. Ini ndikatiko zvino ndoda kufamba nemusoro wenyaya wekuti the time is now. Nguva yacho ndiyoyi. Handidi kubata zvangu nhoroondo yaJesu maSamaria nemaJudha vainetsana nenhau yekwekunonamatira. Vamwe vakati kuJerusarema, vamwe vakati kugomo. Asi ndoda kubatana nenyaya yatakatarisana nayo munguva yanhasi. Haleluya. Hama dzangu, kune zvakawanda zviri kuitika kunzewo. Kune zvakawanda zviri kuitika. And it seems as if God is silent. Zvekuti even nevaya vainamata Mwari vava neconfusion, havachanzwisise. Vamwe vatobuda nematheory vakati God has died because he's silent and he's watching evil overtaking the world. Nyika ichinyangara, tapinda munguva ye-science and technology whereby zvinhu zvose people want kuti zviprovwe, Mwari achiramba akanyarara. Haleluya. Panguva yetiri kurarama mukore wanhasi, kana kuti uchiona kuti uyu mutendi wechokwadi kana kuti ndewenhema, hazvichaoneki. Zvava ngova madhirativhange. Amuka akadai ane zvake, afunga zvake ane zvake. Evil has overtaken the world. Chero maKristu echokwadi, they are now in confusion. Asi manheru ano, hama yangu, ndikuuya neshoko rakataurwa naJesu iye mbune. Akati nguva ichakwana, asina zvino yatokwana,
yekuti vanonamata Mwari ivo vanamati vechokwadi ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi, nokuti iye Mwari mweya unotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi, unotsvaga vanorevesa pamberi pake, unotsvaga vasingatarise kuti nyika iri kufamba yakadai, uri kutsvaga asinei neavo vanoti kwawandira vamwe ndokotoitawo. Hallelujah. The time is now. Ipapo pacho patiri kutsvaga mhinduro tisingadziwane, ipapo pacho patiri kufunga kuti Mwari haachisiko, pabuda ipapo mathiori ekuti Mwari wakafa. But hama dzangu, Mwari vari kutsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Mwari vari kutsvaga vari kuramba vakamira pazvokwadi. Hama yangu, kuti nyika yaitwa overtaken nezvakaipa hazvireve kuti Mwari hakuchina. Hallelujah. Unotaura kuna Isaiah akati, makaita zvamakaita ndikaramba ndakanyarara, mukafunga kuti ndakafanana nemi. Mwari wekudenga dei abatsira vatendi vanhasi. In this dilemma that we are finding ourselves in, God does not change. Mwari watinotenda, Mwari watakatenda kwaari hashanduke. Mwari watinonamata hashandurwe nemamiriro ezvinhu. Mwari watinotenda, hama dzangu, hakuna chinomushandura. Anotaura kuti ndiMwari wane zuro nhasi nekusingaperi. Bhaibheri shoko raMwari rotitaurira kuti wakasika munhu kuti amunamate. Hallelujah. Zvinhu zvakamira mamirira zvakaita munyika yanhasi. He is still on the throne. He is still God, loving and compassionate. Hapana chiri kumushandura, hapana chiri kuitika chaasingaone chaasingazive. Achiri kungotarisa, ari kutsvaga ivavo vanomunamata vakatenda kuzita rake Jesu, kuti vamunamate mumweya nemuzvokwadi, even in such a time as this. Hallelujah. Munguva iyoyi, the time is now, hama yangu. Pari kuita sekunge vakanyarara, nguva yacho ndiyoyi. Pari kuita sekunge masatanisti ndo vasimuka vane simba, nguva yekumunamata mumweya nemuzvokwadi ndiyoyi. Hallelujah. When things seem not to be working out for you, wanamata poita sekunge hapana zviri kuitika, but nguva yacho yekuti munamata mumweya nemuzvokwadi ndiyoyi. Hallelujah. Ndiyoyi. God is watching us. Wakatitarisa in a situation like this. And do you know what he expects us? To worship him in truth and spirit. Hallelujah. Nguva yacho ndiyoyi, hama yangu. Yawina mibvunzo yakawanda usina mhinduro. The time is now to worship him in truth and spirit. When all things seem to be upside down, nguva yekumunamata mumweya nemuzvokwadi ndiyoyi. Hanzi neBhaibheri shoko raMwari, Jesu unotaura kuti I am the way, the truth and the life. Ndini zvokwadi yacho. Bhaibheri robva rati zvinhu zvose zvingauya zvikapfuura, asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Hallelujah. We need to remain in the truth, hama dzangu. Timunamate mumweya nemuzvokwadi. Zvisinei nekuti nyika yakuuya nematheories ayo. Mwari wenyasha ngatiitire nyasha manheru ano. Nguva yacho ndiyoyi, hama dzangu. Nguva yacho yekumunamata ndiyoyi yatokwana. Hatina imwe nguva, hatigone kumirira nokuti mangwana hatizivi kuti akatitakurirei. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti no one knows the day, no one knows the hour when the Son of Man shall come to take the world. Nguva yekuti munamata ndiyoyi, mumweya nemuzvokwadi, yekumira mushoko rake. Bhaibheri shoko raMwari robva rati he watches over his word to perform it. Ndiyoyi nguva yokumira mushoko rake Mwari.
ndiyo nguva yekutendera mweya mutsvene akutungamirire muna zvose. Haleluya. Mwari wamasimba ose ngatiitire nyasha. Things are not well out there. Gospel razara munyika. Rava gospel risingabudise chokwadi chaMwari, risina dzidziso dzakamira mushoko raMwari rechokwadi. Ende vakawanda tatorwa nedzidziso dzenyika ino. Dai Mwari wekudenga vatiwanira nyasha. Dai Mwari wekudenga vatigonesa hama dzangu. MaKristu anhasi we have not been spared. Kuna zviri kuitika munyika. We are also suffering the way the world is suffering. The economy is upside down. Zvinhu zvose zvakamira. Technology has taken over the world. Panyika kwane inonzi new normal, whereby chivi has been chaitwa panel beat to be given a better name, so that it is accepted by even the believers. But shoko raMwari nhasi riri kutaura kwatiri hama dzangu, nguva yacho yekuti munamata mumweya nemuzvokwadi ndiyoyi. Ndiyo nguva yekumira mushoko rake rinova zvokwadi. Ndiyo nguva yekumira mushoko rake rinova zvokwadi. Bible shoko raMwari robva rati the word of the Lord is the lamp to my feet. Irori shoko ndo richatinangisa munyika izere kuipa. Hallelujah. The time is now, hama yangu. Nguva yacho ndiyoyi. Haugoni hama yangu kuti ndichamunamata kana zvinhu zvanaka, ndichazomirawo pachokwadi kana zvinhu zvichinge zvava nani. Nokuti ndikada kumira pachokwadi, pane vanotaura mazuva ano vakati kana usina kutombobvisa choko muhomwe license hauitori. And it is like it's now the new normal. Zvatojairika, whereby chifambi has been given another better name, because they are commercial sex workers. Nyika yaenda kumawere, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Even the so-called Christians, they are now full of confusion, because vari kutarisira kuti Mwari wacho azviratidze. But nyika yaitwa overtaken nechakaipa. NemaKristu vakudyawo chakaipa, nokuti new normal. Asi Mwari wekudenga dai atiwanira nyasha hama dzangu. Iyesu tiri pano takamugamuchira Jesu sachena muponesi upenyu hwedu, tikabvuma kuti ndiye mambo ngatonge. Hapana chashanduka kwaari achigere pachigaro chenyasha. Achiripo pachigaro chenyasha ende akatarisira kuti vari kumunamadza. Hama yangu hapana excuse. Even though we live in this world, Bible shoko raMwari robva rati isusu nyangwe tiri munyika tiri vapfuri. Hallelujah. Tigere munyika izere kuipa satisi venyika ino. Our Father is expecting us to worship Him in truth and in spirit. Hallelujah. Mwari wenyasha dai atiwanira nyasha. Titendere mweya mutsvene atitsure. Panofanirwa kutitsiura. Titendere mweya mutsvene ataure pakati pedu, atinangise tigone kumuraramira. Hallelujah. Tigone kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Hallelujah. Hama dzangu, the evil has overtaken the world. Hameno kuti muri kuzvionawo here. Evil has overtaken the world. Science and technology yakutaura zvekugadzira munhu asingafi, zvoita sekunge hakuna Mwari. Vamwe vakutaura zvekuda kuzviraramira zvavanoda, as long as zvisinga affect iwewe inini ndo zvandinoda. Zvandinoda kupfeka ndo zvandinoda. Zvandiri kuda kuita ndo zvandinoda. Homosexuality
yakutorwa as things of as new normal. Nemumachurches yakugamuchirwa. Vari kupi vatendi vanonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi? Where are they, those that stand for the true gospel? Where are they, those that worship God in truth and spirit? Mwari wekudenga ngatiwanire nyasha. Mwari wekudenga ngatiwanire nyasha. Atitungamirire tigone kumira muzvokwadi yake. Tigone kurarama sezvaanoda. Tichimunamata mumweya nemuzvokwadi. Even tiri munyika yakazara the new normal. New normal inonyangadza pamberi paMwari. New normal inonyangadza pamberi paMwari. Hama yangu kurarama kwatiri kuita nhasi. Morality has decayed. Kutya Mwari kwatama kune vazhinji. Kutya Mwari kwatama kune vazhinji. Social injustice yazara munyika. NamaKristu anhasi tinowanikwa tirimo mukati mazvo. Mwari oramba zvake yakanyarara. Kushata kuchizara panyika. Murume nemurume vachitorana, machurches achitobvuma, achitogamuchira kuti ngazviitike kuchechi yekwedu, ngazviitike kuvanhu vekwedu. Asina chainacho, oramba asina chainacho just because haana chainacho. Mwari wenyasha dei atibatsira. The time is now, hama yangu. Makazara kunyangara munyika yavapenyu. God still is expecting us. Iwewe neni takamubvuma Jesu sachena muponesi upenyu hwedu kuti timunamate mumweya nemuzvokwadi, moyo yedu ichirevesa, mabasa edu achipupurirana nezvatinotenda. Bhaibheri shoko raMwari rataura zvikanzi Mwari mweya. Vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Vanomunamata vanotungamirirwa namweya mutsvene. Vanomunamata vakamira mushoko rake rezvokwadi, vorarama muzvokwadi. Asi nhasi uno, hama yangu, ungagona here kumira pane vanotungamirirwa namweya mutsvene? Hashaka yandarava hai. Vanobvuma kutsiurwa munyika yazara new normal inonyangadza Mwari. Vanobvuma mweya mutsvene achimutsiura. Unobvuma here kuluza something just because you want to maintain your righteousness before God? Unobvuma here kuluza your friends. Vaikupa mari, vaikuitira zvakawanda. Just because you want to maintain your relationship with God. Just because you wanted to worship this God in truth and spirit. Vazhinji nguva yatakurarama, hama yangu, tasara vatendi vezita, tasara maKristu ezita, tazara machurch goers. Kuenda atiregeri, patinodaidzwa atiregeri. Asi tiri kutsvagwa naMwari manheru ano pakati pedu, kumunamata mumweya nemuzvokwadi, kumira muzvokwadi yake iri mushoko rake. Chainoramba kuti tiite tochiregera kuchiita, kwete kuchiita in the name of new normal. Umwe akataura akati, zvemuZimbabwe Mwari uchazongoonawo kuti hapana zvandaigona kuita. Hama yangu, imomo muZimbabwe mazara uori, mazara kunyangara, mazara homosexuality, mazara drug abuse. Iwewe semwana akatenda Mwari, the time is now. Nguva yacho ndiyoi, that you separate yourself from shamwari dzinonyengera. The time is now.
that you examine yourself. Are you still worshiping this God in truth and spirit? Uchiri kumunamata here Mwari mumwe ane muzokwadi? Uchiri kurevesa here pamoyo pako? Uchiri kupfuma here mweya mutsvene pano kutsiura uchiteerera? Kana kuti even muzwange edwa waainwa mweya mutsvene wacho hachatotauri kwauri? Mwari wenyasha dei atibatsira. In such a time as this, Bible shoko raMwari rinotaura kuti this world awaits the manifestation of the children of God. Hama yangu, panoita vamwe vese vekubasa kwenyu, pavanoita madhiri ekuba, the world is waiting for one believer, a true worshiper of God, who is led by the Spirit of God, and who lives and stands on the truth, which is the word of God. Kuti asaite zviri kuita vamwe 99%. Mwari dei atibatsira. Because it is now called the new normal. New normal. Zvakanyangara pamberi paMwari. Ndo new normal yacho. Pati hama yangu, usanyengerwe, Mwari hasibenzi. Mwari havashanduki. Vanoramba vari Mwari varipo pachigaro chenyasha. Hakuna chinovashandura, hakuna chinovashamisa pane zvose zviri kuitika panyika. You need to worship this God in truth and in spirit. Hazvina basa kuti vekuchechi kwenyu vazhinji ndo zvavari kuita. Haisi nyaya yechechi hama yangu. Hazvina basa kuti vekumba kwenyu vazhinji ndo zvavari kuita. Hazvina basa kuti shamwari dzako dzaunotamba nadzo vazhinji vanyengeri. This is the time that you need to be honest with yourself. Wombozvicheka in such a time as this. Kuti are you that true worshipper? Are you still that true worshipper who is worshiping God in spirit and in truth? If not, repent. The time is now. Nguva yacho ndiyoyi hama yangu yekumunamata Mwari mumwe ane muzokwadi. Nguva yacho ndiyoyi hama yangu yekumirira chokwadi cheshoko raMwari. Some men of God have wandered out there and abusing the word of God, abusing the name of Jesus to steal from people. We are at the end of times, amadzangu. Chivi hachisatyisi kunze uku. Mwari dei atiwanira nyasha. Chivi hachichatyise, hachichatotaurwe nezvacho. It's the new normal. Unomuona akapfeka uniform achienda kuchechi, achipa ikona zvekutamba zviya. But zvaari kuita nezvaari kurarama zvinomupupurira here kuti is the true worship of God? The time is now. Hakuna imwe nguva yazvichanaka kuti uregere kurarama mucorruption. Hakuna imwe nguva yazvichanaka kuti uregere kurarama mukunyepa. Nguva yacho ndiyoyi yekutosiya chivi ichocho. Nguva yacho ndiyoyi yekutendeuka and worship God in truth and spirit. Nokuti ndo vavari kutsvaga Mwari. Mwari ari kutsvaga vanomunamata mumwe ane muzokwadi. Panguva yakaita seiyoyi, vazhinji vachirasa kutenda, vazhinji vachipererwa netariro. Mwana waMwari, nguva yacho ndiyoyi. Nguva yacho ndiyoyi. The time is now to worship God in truth and spirit. Mwari vekudenga dai achigonesa. Vamwe tinopa excuse ekuti ndaizozvidini.
ndaigoita sedenda ndisina kudaro basa harisaichengeteka. Ndaizoita sedenda ndisina kudaro chakati ndaisachiwana. But mwana waMwari, do not be deceived. God is watching us. And He is expecting you and me to worship Him in truth and in spirit. To stand on the truth. To stand on His word. Shoko rake risingashanduke. Shoko rake rinonangisa. Shoko rake rinotsiura. Shoko rake rinotigonesa. The time is now. Hallelujah. The time is now that we as children of God, we should allow the Spirit of God to lead us unto all truth. The time is now to be obedient unto Him when He has spoken. The time is now yekumirira zvokwadi. Hallelujah. Mwari wekudenga ngatibatsire hama dzangu. We are expected to worship Him in truth and spirit. Zvisinei nekuti wakanamata. Zvisinei nekuti munamato wakanamata makore nenguva yareba. Hausati wapindurwa. But He's still expecting Him. He's still expecting you to worship Him in truth and spirit. Zvisinei nekuti waachisekeso kunze kwenyika. Do not compromise. Worship Him in truth and in spirit. Ndova akatarisira ivavo. Ndova anoda kuzviratidza kwavari ivavo. Vakamira muzvokwadi. Vakamira mukutungamirwa namweya wezvokwadi. Hallelujah. May God help us. Even as a district. Mwari ngatibatsire sesangano rake. It is my prayer that we yield to the Spirit of God. It is my prayer that we stand on the word of God. That is the manual for believers. That we are rooted on His word. Allow the Spirit of God to lead us. Allow Him to take us wherever He wants to take us. Even as a district. Even as families. Even as individuals. Let us stand. Continue to worship Him in truth and in spirit. In such a time as this. Mwari wekudenga ngatitire zvakanaka manheru ano. Handinzwe kupfuurira mberi. Asi shoko irori randibata. Ndiri kumba kwangu. I was in prayer. And I was praying. After I finished praying, ndangosimuka ndichitanga kuimba. Mwari vanotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Mwari vanotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Ivo mumweya nemuzvokwadi. Iye mumweya nemuzvokwadi. Imo mumweya nemuzvokwadi. Iye mumweya nemuzvokwadi. Kambo karamba kachimba kwandiri. Ndikati God help us. God help me even as an individual. I don't want to lose it when you come. I don't want to be a pretender before you because muri Mwari vanoona. Muri Mwari vanonzvera moyo. Hakuna chakavanzika pamberi pouso hwenyu. I desire to worship you in truth and spirit. And I pray that the church of God, we may continue to stand on the word of God that is true. That we may continue to allow the Spirit of God to lead us. To take us wherever He wants to take us. Because the word of God says, when He, the Spirit of truth, comes, He will direct you unto all truth. It is my prayer
even this evening, that we continue to stand and worship him. The world is watching us. Vari kutsvaga ivavo. Ndiri kufunga imwe nyaya ndakazosvika ndikaunzwi, ndaifunga kuti newe wakafanana navo. Mwari dai atigonesa hama dzangu. Let us continue to worship him in truth and in spirit. Muzita raJesu. Amen and amen. Ndinotenda, regai ndidzosere nguva kuna MC.